Funga svondo rino social media iri kubvira nenyaya yemwanasikana akaronga maroro kana kuti vakaronga pamwe chete nemukomana wake kuti aiwa iko zvino takupinda muzvitatsvene, asi ndofunga muimbi akaimba akati rudo rwakazongozvambuka lomunyaka, mukomana haana kuzowanika, mukomana haana kuzobudikira. Zvinhu zvinorwadza sei? Saka tati aiwa regai timboenda timbonoita hedu discussion naApostle Monalita, asi nhasi uno ndichambovabvisa kuApostle ndombovaisa kune chimwe chidanho chavo cheumereje kanzela, timbonzwawo kubva kuna Apostle kuti nyaya iyi vari kuiona sei, nekuda kuti yani mativi mana akasiyana siyana, asi ivo samarriage counselor toti mwana uyu auya kwavari kuti mama, vanhu vakaungana, hama dzekuMarirangwe, hama dzekwaMurewa dzakauya, ende zviro kwazvo hama dzinenge dzakatomira kuti mari dzemabhazi dzichabuda mushure mekunge mukwasha abvisawo pfuma. Zvino apa zvakazofamba sei? Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth, uri sei? Aiwa ndiripo, ndofunga vakomana mazuva ano kana kuti vemazuva ano unobva kuti kana usina data ka unogona kustroka because pasocial media Apostle ungodai so pabuda nyaya, ungodai so pabuda nyaya, but iko zvino nyaya tanga tichifamba nayo kana kuti tiri kufamba nevanhu ndiye musikana arongerwa maroro Apostle. Tiri kutofara kuti aiwa zvinhu zvaita mufirst candidate. Munoiona sei nyaya yaApostle? Nyaya inorwadza ndo chekutanga, kupedzera munhu nguva, kunyebera munhu, kutambisira zvenguva yevabereki vemunhu nehama dzemunhu neshamwari dzanga maroro squad. Asi ndodzoka pakuti ingava iri fault yaiye murume, ingava iri fault yekumukadzi, nokuti mazuva ano ndosaka muri kunzwa zvichinzi pamaroro enyu chiregai kudaidza chaunga chevanhu, musazivise chaunga, ngazvingozikanwe nevari mudhuze dhuze vagara vanemi mukutambudzika mukudi. Nekuti unoona funny part of it Elizabeth ndekudai, vanhu vari kunotora vanhu vava nemakore vasingatauri navo, hamuonani, hamutauri mese, hapana kana kucommunicate pafoni, mozotanga kucommunicate navo mauda kuwazisa kuti Elizabeth ari kuroorwa musi wa25 October. Hazvina kana sense zvinhu zvakadaro. Mainvita mega varohi mukati muupenyu hwenyu, handiti? Because ndinoona zvinhu zviri kuitika kakawanda, tikunonokokorodzwa vanhu vamamusingambozivi kuti ndivanani muupenyu hwenyu. Vari kuziviswa kunzi musi wakati Elizabeth ari kuroorwa. Saka ndopavanoti okay. Ende munoziva kuti muroyi anototi kuda kutishamisirira kako. Iwewe pamuwaendawo nemwoyo ungoti kuti wazonzwa kuti Elizabeth aroorwa, rega ringovaudza, but iwo vanenge vachitoti kuda kutotidadiraka majida kubva tatozvipedza. Mwana iyeyu inogona kunge iri fault yekudzinza kwake, pakatoitwa chiroyi chakatoitwa chekunzi haasi kuzoparoorwa, handiti? Murume iyeyoyo akangobatwawo nechadzimira akabva angotoregera, angoti ngatimirei, hati muruzona zvinogona zviri zvekumukadzi zvakatoitwa, handiti? Saka tokuti ndombotanga ndapapedza ipapo. Vanhu ngavadzidze kuti vanhu vanga vasingawadzani nawo, there is no need to broadcast event yamaakuda kuita yemaroro, michato, regerai. Vanhu vaya ka hawana, vanhu vangori ignorant, vokuti vanototi tadadirwa, kuti uya takaguma kutaura navo rini kwavo, handiti? Wakuziva kuti taura timbori nei nazvo,
vanhu vanosimuka watori kachikwata vachitoti timbori neikona zvisu chigai tingoendi tidai but vanenge watokupedzerai kudara. Ndo vamwe wokuti ari kuroorwa nhasi ari kuenda 2 weeks ari kutorambwa mwana anenge achiberekeswa musi wemarooro iwoyo kuti murume atoone kunge raari mwezino kana iye kungoita chifinhu nemurume uya ototi handichadi. Saka zvinhu zvokuti chinhu chemarooro ngachingoitwe private. Handiti mapedza yenyu imari stereki yemuri kuroorerwa yekuti mukokorodze amheno kudaidza vanhu vari kupi kupi wamanga musingawirirani nawo. Saka zvinhu izvo vanhu ngavadzidzi kuti aiwa mazuva ano nyika yaipa vanhu vaoma mwoyo. Handiti museni nazvo ndoenda kusaidhi remurume uyu mukomana. Pamwe murume uyu munhu ane mushonga anenge atoudzwa nen'anga kunzi iwewe ita seunorora watomuroorera chikwambo ichi. Maybe munhu akatogara akatoromba kudhara chikwambo ichinge chakuda mukadzi wekushandisa. Akaona kuti unoti kune varume vanotozivana nevakadzi wavo mafirst wife kuti vanhu vese avo vari kudananwa nawa vari kufunga kuti vari kurara nemurume wangu iwo vachirara nenyoka yedu iwo vachirara nezvidhoma zvedu zvitokoroshi zvedu. Vatovamboona Elizabeth kuti kune vakadzi vokuti murume anoita mbiri yechiuri but anenge akangogara aripo haana ana basa nazvo. Handiti vanenge vachizivana toti murume hapana chaari kutomboenjoya kuvana ari kuvainitiata chete. Saka maybe murume munhu angaudzwa kuti chikwambo chaakuda mukadzi ichi akati aiwena handidi kuti mukadzi wangu handiti anga murume aronzi anga ane mukadzi saka anenge akanoti aiwa ava ndo vandinoda handisi kuda kuti waite vakadzi vechikwambo ndo vakadzi wangu. Saka akanotaura nen'anga kuti ko ndikangodanana nemumwe munhu ndotoporomisa marooro ndotodi wopurepeya wodii izvozvi pamwe wakapiwa tumari neye murume yeye kuti wedzerai pamapreparations yanga yakatoteketererwa kuti aiwa tatopedza newe. Handiti nokuti maincidents iwayaya ari kuitika negereke neElizabeth kune mumwe aitobvisira otochata michato inotyisa. Handiti then aizongoti kune aigara kuSouth Africa. Handiti saka aizongoti kune musikana waanenge aroora uyawe obva amuti omubhukira BNB omuti right ndichambonogadzisa zvinoda kugadzisa ndobva ndadzoka ndobva ndakutora takuenda tese kana kuti ndoda kunogadzisa zvinoda kunogadzisa nokuti ndakuda kudzoka kuti tizosvikogare muno. Achinyepa kuenda ndokuenda munhu ozoti nhamba dzemunhu nhamba hadzichatopindi dzichaiti through. Handiti uri kuona ndinotoziva munhu akazviita akaroora vanhu 3 muno muHarare muno. Munhu otozotonzi nevabereki wake saka unogoramba uchigara paBNB kusvika kupi munhu tisingachazivi kuti ari papi munhu tisingachazivi kuti ari pi. Wozototi watobvunza kuhama dzotaura kuti ariko kuSouth wozotanga kutaura kuti akambozviita. Handiti munhu atori nemumwe futi waakatoroora kutochata saizvozvi hatina kuziva kuti ndo futi zvaachiri kungoita. But kana makangwara makutomhanyawo kufamba nemwana wenyu handiti hozi kana makatongwara mune matona kuti mwana wedu akaroorerwa chikwambo motomhanya nemwana wenyu obatsirwa nekukasika. Tingati here Apostle idzungu reama2K kana kuti toti mhosva toiendesa kuhama dzingava dzemurume kana dzemudzimai nekuti panowanana vanhu ka kuti uzosvika pakuita marooro imune muchoziva kuti mwana wangu akadai zvinenge zvine basa kana zvakakosha munokwanisa kuudza mukwasha before marriage plan ega kuti ari kuda here kana kuti achada kana kuti hama dzemukadzi usitoziva kuti mwana wedu ane vana 2 but akamuziva kuti ndiri single kana kuti handina kana mwana
mochengeta zvinhu zvakadaro here kana kuti toti mhosva toipa anapa toipa kwatiri here isusu vana kuti hatisi kukwanisa yekubudirana pachena kana kuti mhosva toipa zvakare kuvabereki nevekukama? Inini ndingati yes, ndogona kuti mhosva but zvinhu zviri spiritual Elizabeth zvinonetsa. Munhu ndiuno kuti kune vanhu vanenge vachiita tomboti tiri kutora kuti ndezvemushonga, anokuvharai mese zvekuti hakuna anosimudza musoro wokufunga kuti imi igai timbotange taongorora pakati mese munoputirwa. So chaatokutaurirai ichocho ndo chamunoteerera, kuiswa mukeji. Ndiri kutaura ndiine vanhu vandiri kuziva vakazviitwa, vakaroorwa nechamu nevarume wavo. Handiti angosangana nemukomana apa nemurume, how are you, chichi unogara kupi? Musikana ari kufunga kuti munozva vasikana vanozviita kazvokuti maybe mafaniziwo zvavo chichi. Handiti haana kuziva kuti vanhu vaya vanenge vachitoziva zvavanenge vachida mumunhu. Handiti kutodai abva anobvisirwa very fast asati atomboziva munhu. Wabereki wakangosvika wakaonekwa nemurume uya, handiti aine vamwe hama dzavo akanga ainavo, kwakutongototi tisu ana nhingi tiri kuda mwana wenyu, apa mwana asingazivi kwakutopa date remaroro. Wabereki kana kuti chwi kutaura chinhu, kutozopepuka mwana aroorwa nemunhu uyawe, waakutanga kuona hope dzawakanga kuchitotanga kuvhurirwa dzairatidza kuti murume uyu munhu ane mishonga, munhu ari kutoziva kuti pane zvaakaita mwana wedu. Handiti apa ndiwo mwana uyawo azodini, azoendawo kunobatsirwa, ndobva anoudzwa kunzi iwo wakangoona watowo mumba nemunhu, pati munhu yaona umbomuda, munhu akakushandisira chamu, chitoshinga kupinda pamasessions edeliverance uchinamatirwa uchidini. Handiti udhilivhe udisconnectwe, handiti kune murume. Ndokusunungurwa kwakaitwa mwana yeye, anga ane vana vangani, anga ane vana 2 nemurume. Ndokuzosunungurwa kwaakaitwa, ndokubva atobva kokusiyana nemurume, bvazonoroorwawo nemumwe murume. Handiti saka zvinhu izvo zvinoitika kuti pari kushanda mushonga, munhu yanotoziva kuti pamwe wabereki wacho vachati chimbomira, tombotanga taziva, tombotanga tadii. Saka anotouya atoputira the whole family kudhara, zvekuti munozopepuka zvinhu zvatoitika sekuitika kwazvakaita izvizvo, kuti wakatoona kuti munhu haana kuya, handiti ko munhu anoisawo kana foni kutaura kakuti kana a day before kana zvanga zviri zvinhu kwazvo kuti aiwa hazvisi kuita this week, kana tozoona ndafunga kuti izozviite month end kana kuti chi, but apa pari kuratidza pane mishonga yanga ichiitwa. Handiti ipapo zvokutoti mwana wawe vanosanwa kuti wamhanya naye wachitsvagisa kuti munhu yanga akachena here, munhu anga ari genuine here. Plus futi tombosiya nyaya yechiroi pasaidi, tombosiya nyaya yemishonga pasaidi. Handiti toenda pakuti do you know kuti iko zvinizvi Elizabeth, nyaya yemanarcissist yanetsa. Yanetsa vanhu vanoita kunge mapsychopath, vanhu vanomanipulata vanhu pfungwa dzavo, kuti unofunga kuti zvaari kukuudza zvese ichokwadi achizota rotokunyebera. Kutofamba rwendo, handiti utori pasi pekunyeberwa chete. Ende kana that narcissist apedza zvaari kuda newe, akutomuvha, anenge akagara ane a chain of girls or ladies. Wanotozva ndikatobva pane uyu ndakutoenda pane, ndakutoenda futi pane mumwe, unosiya futi, inenge itori spirit iri maari yekungobreaka mahearts evamwe vanhu. Varikowo vakadzi futi manarcissist
bhozi kuna varume vanofona vachichema Elizabeth ndaakunwa poison apo, so ndotoita bhizi kukansela murume mukuru kuti aiwa hazvinzwaro, kana abuda aenda imimi siyai akadaro. Ndanga ndichimuda siyai akadaro. Mama akatogara nemuroyi mumba, mama akatogara, mukadzi uyu is a narcissist, handiti. Saka panogona murume ari a narcissist anofamba achishandisa vana vevanhu. Ipapapa paazotadza kuroora, pana anenge akamuisa pakona wokuti ari kuti iwe ndakanzwa kuti wada kuti unoroora ke, ayushu nezvese zvandakakuitira nezvese zvandakadi, because manarcissist vanotora futi mari dzevakadzi, handiti. Saka anenge akaiswa pakona kunzi unonyeba, ndiri kutoziva pauri kusvika pacho, pauri kuda kunoita maroro, ndiri kupasvika nehama dzangu, pari kufiwa. Munhu obva atya, ongototi cheka ndichitongonyarara, ndotongodii, ndotongototi zii ndakadaro. Saka ndoimwe nyaya iyoyo. Manarcissist ndo vamwewo vari kukonzeresa zvinhu zvipi, vanhu vanenge vachinyeba. Izvozvo zvekuti munosona majavha aya mugodii, izvozvo zvekuti anogona kune vanhu vari kutengeseswa kana maproperties avo nemanarcissist, achivimbiswa kuti kana watengesa nditori izvozvi nditori nemaini ine gold riri kuputika kwete zvekutamba. Ukatengesa mota iyi ndochibva ndakuisa toita partnership. Handi muri kuona kune vanhu vanotengesa mota dzavo vachinyeperwa, munhu haana kana gomba, kana kagomba hako kari kubuda ohana, handiti. Saka zvinhu izvozvo vanhu vanofanirwa kuzvichenjera. Kune vanhu vanonyepa manarcissist, ende zvinoita sekutoti zvinotomunakidza, handiti, kuona adisappointa kudaro munhu saizvozvo, achitoona achichema, anenge achitoseka toti ya good, handiti munokuona. Vanhu ivavo they are not good. Saka vanhu ngavachenjere pauri kudanana nemunhu. And I think vanhu ngavatore time zvongo uchataura zviyo. Take your time nemunhu. But as for manarcissist nevanhu vemishonga vemakaudza, anokubhilivhisa very fast zvekuti unoti aiwa ndapinda, aiwa mukadzi ndazomuwana pano, murume ndazomuwana pano. And ukada kutarisa vanhu ivava vanoita sekuti they has it all, zvinhu zvake zvakarongeka, wotozototi hapana zviripo. Saka vanhu ngavangochenjera. Pane chimweya chazara mukati mevanhu, ichocho cheunarcissistic chendiri kutaura, chazara mukati mevanhu vakati wandei, both women and men. Kune varume vari kutozochema, bhegi raenda, achinyeperwa nemunhu kunzi ndine business kwakati, ndine business. Kune vakadzi vandaro, ndine zvakati, aizvozvizvi ndakatokumbirwa ningirikini GD6 yangu nebrother yangu ndiye ari kutomboishandisa izvo. But iwewo kuti ufunga kuti brother yacho kana iri muno muHarare kuti adii tambonoiona ndione kuti GD6 iyo iri kweri. Kune varume vari kutorerwa bhegi naizvozvo, ataurirwa zvese izvozvo kaopanzi ndoda kuenda kuDubai but mari yangu iri kushota. Murume wototaiwaka ndawana a business woman, handiti, obuditsa kamari kese kaainako shoko, haachamuoni mukadzi uyu. Anogona akatoda zvake, asiri kuda kuti pamwe ndinozobuditswa kumasocial media ndinozodii, anogona kungomunyebera kuti gava radambura chinyi, ndabirwa mari, otombodzoka pamwe pamba papi ipapo pemurume iyeye vachitomboonana vachidii, achida chite kuvharavhara, achitonyepera kuchema, tonyepera kushungurudzika, tindakanda toti zvakadai, zvino mari yatobiwa. Saka vanhu ngavachenjerere munyaya dzemarelationship kuti ndiani uri kudanana naye, munhu uyu wambotsvaga here history dzake kumashure kwesoko kuti dzakamira sei. Ndo chinhu chakakosha ichocho.
nekuti ukangomhanya unozochema mangwana. ndikuona kuti nyaya idzi mufundisi apostol hadzisi kuvanhu nje even kuvanhu vaMwari chaivo vari kudhisiva vana mumastreets umu. Unotoona mumwe pane mumwe watakambosangana naye masvondo apfuurayo kumatare kwatinomboenda kumadzimambo akazongonara aroora squad mufundisi vatochata nemumwe munhu apa iye ane pamuviri mufundisi wakutoti ndakazofunga asi mwana wemumwe munhu apa vakamupa engagement ring apa ane pamuviri uyo akangomirira chete kuti mufundisi vachauya ozoona yaroora squad pamastatus. Toita sei zvakare nevanhu vaMwari vari kudhisiva vana ende kana munhu akutoziva kuti wane engagement ring vanhu vanonga kutoti mudzimai wemunhu mai manje anenge atoenda vanhu vanenge vachaswera vachinetsera nemunhu akuda kuenda kumba kwake wozongoona futi engagement ye wabvisa. Vanhu vanozozvibvuma here kuti chokwadi poitwa sei vanhu vaMwari vakanganisa vana mumamana. Inini ndoona sekudai vari kudhisivha vasingori kana kuti vana vadiki chete even vakadzi vakuru vari kudhisivha. Ukaona munhu achiramba ari connected kana kuti kuvanhu vaakati ndaimbofambidzana nawo but oramba ari connected hatakasiyana chichi oramba ari connected but iye ari kuisa engagement ring yekuti ndiwe you are going to be my wife iwewe ndiwe ndikutozorora but iwewe cherechedza mafambiro emunhu cherechedza communication dzake cherechedza mufoni make handiti ukangoona kuti munhu uyu ari kuramba ari connected kuvanhu vaaimboddanana nawo usamhanye chikipa a distance wotaura kuti inini munongouya muchibvisira ndiripo pamba pevabereki vangu kana ungori asingle woman uchizvigarira kopressure inenge iri uri pamba pako pawanga uchingogara handiti saka unongomirira kuti aiwa kana mazofambisa nyaya dzenyu zvakanaka ndopomozoita sei pomozoita kugara tese yes zvino nyaya dzekumhanya wakaiti nedesperation ka ndo inozita kuti vanhu vasvike oitiswa nhumbu yemunhu ari kutonoroora mumwe poitwa sei apostol woziva sei vana ndoda kwekuti pamunenge muchifambidzana ende ndofunga vakuru vese imimi vana mai vedu munotoziva kuti kanoona munhu wako enda naye kuna tete tikuraidzwa mwana tete apostol yokuti paunoita mimba kana kuti paunoita nhumbu tete waunonzwa kuti anga ari classmate yake avasirivo tete rava vataiuya mazuva ese tichiona kuti iwe ndiri classmate yake ina handisi tete vake wauri kunzi ndibamunini ona itori friend yake zvaivatodza vese kuhigh school vanhu voziva sei apostol kuti uyu munhu ndiye wechokwadi uyu toita sei tiratidzei maalbum foto ekare here toita sei kuti tinyatsoziva kuti chokwadi ava ndo tete chaivo chaivo vandi kuratidzwa nekuda kuti tiri kuzoshaya kana kokunanga. Ene ndiri kuona sekuti mukomana wako handiti ane kumba kwavo handiti ka zvaaine kumba kwavo iwewe handiti make sure kuti kuno kwauri kuendeswa kumba kwavo here kumba kwavo here kwevabereki wake paakakurira handiti pamwe vabereki vakafa but munhu yaana hanzvadzi dzake ane vaning'ina kana kuti ane vakoma wake handiti saka iwewe zvaunoita kungotaura kuti munoona kuti pane chinhu chisiri chechokwadi unopaona pane kakunyumwa kwaunotomboita vanhu ava vane ukamaira handiti saka ukaona vatonyumwa kudaro iwewe chingoti kune mukomana wako ndaikumbirauka munin'ina wako yatete wako ndoda kuona maid pane zvisiri kungondiitira kuti muri vanhu vamwe chete unoona munhu akutokuitira hasha kuti manje haundiudzi zvekuita wobva utozoti saka anga achinyepa zvarehwa kuti hama uko dzinotoziva kuti kune mukadzi
aripo hama uku dzinotodzawo kuti uyu kana kuti akatoroora nokutotambisirwa nguva saka zvinhu zvakakosha kuti uongorora usati wanyanya kumhanya stereki uongorora uone kuti munhu uyu ari genuine here nekuti vasikana vamitiswa Elizabeth anombodi kunyebera wakawandisa wachisiyiwa nenyaya yekunyeberwa iyoyo otozodiscover kuti munhu yanga atori nemukadzi wake munhu yanga atori nemusikana wake waabva atozonorora pakaoma ipapo apostle ndofunga pane imwe nhau iri kunetsa vanhu yekuti zvichida tapinda muwanano kana kuti tadanana tinotora nguva yakareba sei tichizoti ndofunga takuchifana kuenda kunosvika panguva yekuroorana nokuti kuna vamwe vari kuti takaita 3 years kuti pa 3 years iwewo watadza kundiroora wazongodana nemunhu we2 months wakutoenda unoroora vanhu vanofanira kudanana nguva yakareba sei zvine nguva here kana kuti pamunongofira kuti ndofunga tazivana kusvika apa kana kuti nguva yedu kana kuti mari yedu yakwana motongoenda panoda kuti zivanwe Elizabeth handidi kunyema asi kuzivana kwacho hakuzodi kurebesa kwekuita over 2 years kana kuti 3 years panoda kuzivanwa tomboti chinogona kudhonza kuzonobvisirana maroro ndechekuti pamwe murume anenge achiri kumbogadziridza upenyu mafinances asi uchiona kuti aiwa mumwe wangu imari chete isipo but ndiye munhu wangu chaiye handiti nokuti nyaya yekumhanya yakaparira wakawanda unozodiscover kuti toti wangodanana nemunhu 3 months abva anokuroora 2 months abva anokubvisira wozodiscover waamumba kuti ndakaroorwa necrocodile murume uyu haiti anobuda paanodira haakudzi kuti ari kuenda kupi pamwe anokuabhusa nemashoko handiti pamwe ari stingi handiti asi munhu uyo anotambanudza maoko mumba kuitirawo zvakanaka mukadzi wake chii waakuzviona wapinda mumba uchapa kuti zvinoiko zvino zvandatoone nhumbu rega ndimboshingirira zvimwe anochinja wakumbomhanya kwana gogwani kumbonopiwa tunhu twokunzi bika wotoona kutoti hapana chiri kuchinja handiti ndomamereji vamwe yamunozoona kuti anogona kusaenda kure anzi wakarambana 1 year 2 years 3 years 5 years warambana yes saka zvinhu zvekumhanya kunobvisirwa zvakanaka zvakaipa nekuti munhu wasangana naye nhasi wosiri kutomboziva background yake kuti yakamira sei vanhu ivavo vari dangerous because uchazonzwa munhu iyeye nezvake watoroorwa wamba pouchada kutanga kuti kona iwe ndizvere izvi anokuudza kuti that was my past but wozoona kuti pakufamba paya mese zvinhu zvawakanzwa zviya akutotanga kutozviita saka kumbozivana ndinoona hangu kwakanaka 1 year 2 years handiti dzidzai kuonana nguva nenguva ndokuti ukurumidze kubata munhu mukaita zvokuti maonana nhasi mozoonana December moti December mozoonana March hapana chaunombofa wakaziva nechemunhu iyeye because pese pamunei muchisangana anenge achingopretenda kuwe good munhu saka onanai zviya zvekuti makutoita kunge vanhu aya muri kugara mese handiti ndokuti ukurumidze kuziva mamiriro akaita munhu wako zvekuti unokurumidza nekunamatawo uchinamata kuti Mwari munhu uchu ndibuditsirei pachena Mwari ndipei kana madreams ndipei sign
yekuti ndonoti munhu ndiye here kana kuti handii. Ende Mwari zveshuwa kana uchiwakumbira vanogona kukuratidza nemasai ekuti unogona kuita kamisteki pamwe wobva atoda kana kuda kutokuisa pama wozomira wakutoziva kuti munhu ndozvaari. Saka kumhanya inhangwa senge mazuva ano zvekumhanya zvaiitika kudhara Elizabeth. Mazuva ano kumhanya unozochema. Wamhanya mumerenjemo unozochema kuti dai hangu enda pana chinhu chinobhohwa chekuti unenge wakuda kuti akomana zvinondobhureka rekodhi yekunzi anzi anambogara pamurume wacho apa ndichaenda futi zvepane mumwe handiti usina wakuda kushingirira panhu pasiri kuita. Marora Squad Apostle ndiani anofanira kuita zvinhu zvezvi zvekugadzirira kana kuti ozona maketering mazuva ano asikana wacho wagadzirisa nemakeke kwakuhaiwa inonzi dheko ibasa rani rere imari dzani dzedze Apostle. Zvinhu zviya ndezvekungoda kuitawo maexpense ari unnecessary. Zvinhu zviya hazviko Elizabeth. Iyo nyaya yemasocial media yatambotaura kuti social media yakanganisa upenyu hwevazhinji. Maroro Squad yakakopewa paSouth Africa handiti ndopa yakakopewa ipapo handitika. Asi inini ndoti nokuti South Africa inokoshesa iyoyo marriage yechivanhu handiti vanokoshesa munotozara kuita white wedding ndosaka ichinzi white wedding wamuchato wevarungu but wavo wechivanhu iwowo vanoukoshesa panotororwa munhu paipai because vanotoita sekutoti vari kutochatisa vanhu vavo handiti. Zvino muno muZimbabwe vanaonzwisisa kuti tradition iri kuitwa iyo culture iyo zviri kureverei handiti. MaSouth Africans vanokoshesa Maroro Day because vanoti ndokurorana kwedu isusu pachivanhu vatema. Zvekuzoisana maringi zvazvevarungu kana kuti white wedding iyoyo vavarungu saka ichinzi white wedding muchato wevarungu handiti wamaakuda kuzoita. Saka isusu munomu taingoziva kuti munhu kungobvisirwa hama nemasahwira handiti ndiwo anenge aripo handitika pobvisirwa vanhu vofara havo handitika vanhu vakutotamba vanhu vachigocha vachidini vanhu vachifara zvapera. Pozorongwawo zuva remuchato handiti but izvi akuitwa izvi kuti Maroro Day yakuita kunge zuva remuchato. Ndo zvinhu zviri kukanganisa senge munomu zvakanganisa zvinhu zvakawanda. Vamwe vari kupiwa poison musi iwoyo wacho weMaroro Day achibva anofa. Saka zvinhu izvo zvinoda kuchenjererwa handiti zvinoda kungwarirwa kuti vanhu wai muda kuita maexpenses akadaro ende pamwe ukada kuzozvitarisa pamwe murume wako wacho mari yacho uri kumukama zvekuti muri kubva matosara musina mari. Madii kungoita zvinhu zvakagara zviriko zvingori private pozotongonzi konzi imi mwana wepapa akatororwa uya uyu watowo muchato waakutoitwa kwete zvaakuitwa izvi inyaya dzecompetition dzesocial media dzekuti handingasariri ndiri kutodawo kutozoposta chete but munhu ukangozva kuti life yako ilife yako no need kuzviyanika pachena. Munoziva kuti ukaenda papeji yemunhu kana pachannel yemunhu unokwanisa kutomuziva usingamuzivi through mapictures aanenge achingoposta. Unokwanisa kutomuziva kuti munhu uyu haana murume, munhu uyu haana mukadzi uyu, munhu uyu ane vana 3, munhu uyu ane mota 1, munhu ndo pamba paanogara apa. Zvese zvine zviri kupostwa handiti munhu uku ndokubasa kwake uku okay. Saka paanoenda kumusha kwake wakutoziva nekumusha kwake paanoenda kumusha kwake aposta
ari kumusha tisu ana soko mukanya tasvika uri kuudzani muso chimwe chino munhu zvibvunze kuti am I normal? Who am I telling all this? Kuti azodii, kuti nyika izodii. Handiti zvese kuposta kuita but ukada kuzitarisa vanhu ivavo upenyu hwavo hunongogara huri down because unozviunzira vavengi wega, unozviunzira chii, usakope vamwe vanhu vanenge vari kuziva midzi yavakadyiswa kuti kunyange kana akaposta zvipi nezvipi achiti ari mujeti ari pai hakuna zvaanoitwa because vamwe vacho ndo vacho vanenge vatori pamwe kumakauti ikoko zviri zvibaba zvekumakauti. Iwe hako hapana ungori Elizabeth watanga kuyanika upenyu hwako kusocial media. Vanhu vakutostata Elizabeth anobva kuhwedza okay ndo pamusha pawo apa anoera mbizi nai. You see things like that. Uri kuposta uchitaura, uri kuposta kese kawaita, uri kuposta, uri kuzvisa panguva yakaoma. Yes. Saka kurudziro apostle chida kuendera kurudziro yamungade kupa kuvana vemazuva ano takatarisana nenhau dzekuroorana nekuwanana yakamira sei? Ine ndoda kungoti kuvana vari kupinda muwanano izvozvi handiti ngavachenjeri, ngavasamhanye, ngavatange vambogadzirawo kaupenyu kavo, kungave kupedza mastudies womunhu oenda kubasa wozopinda hako muwanano. I think pa 25-27 years unenge uchipedzawo mastudies ende unenge waamachuo wakutombozivawo even chitsotsi chese chiri kuitika munyika, even zviri kuitika munyika even unenge waamachuo zvekuti unokwanisa kuti uchiroorwewo at 27 wambogadzirisawo kaupenyu kako uone kuone murume uri muapartment mako kana kuti kana tomboti vamwe vanenge vane dzimba hombe handiti zvekuti une a big room yako yekuti unototanga kutotenga tunhu twako uchisa papi imomo. Ngaakuonowa munhu akarongeka and by so doing iwe unokwanisa kutoona kutoti murume itsotso handiti mukomana weitsotso murume weitsotso handiti waakutoziva tumatest twaunopa munhu kuti uone kuti munhu yakamira sei. Saka ukamhanya kuti at 17 zvasiyana nekudhara time yedu yatakaroorwa though futi yekinge yatoshata yenge yatoonewo vanhu ivavo vanoshandisa machamu, vanhu vanoshandisa manarcissist akanga ako tongoti kutanga kuma98 uko manarcissist akanga ako 1998 vakanga vako kuzoti 2000 aiwa wakaenda vachizara vachiwanda vachidii. Saka munhu ukenge wawo machuwane hauzononoki, haunyengereri. Ndaigara ndichizviudzwa izvozvo ndichikura ndichiri chisikana chinzi kudzidza kwakanaka, kuzviitira mari yako kwakanaka, nekuti hakuna murume anozokuita zvaanoda. Once wangoona kuti murume uyu is abusive hausi kukwanisa, unomukava nebhutsu uchibuda uchienda uchinotanga upenyu hwako. Hapana paungazonyengerera kuti kana kuti zvino zvari yanga ari kuzobhadhara rendi, kana kuti zvino zvainge iri imba yake, kana kuti zvino zvainge unobuda uchinotanga life yako. Kana uri mwana akakura achidzidziswa kuzvishandira kuti mari yako yakanaka, unenge une freedom kana une your own money. Yes. Aiwa, tinotenda apostle omaita basi. Mazvinzwira muri yeZimbabwe ndina apostle Mwanalita kwati aiwa regai timbononzwawo kana kutimbopepeta nhau yemusikana wekuti maroro aitwa
mukomana haana kuzowanika, haana kuzofona kana kubatika pamaroro ipapo. Saka tataiwa regai timbonzwawo nhasi uno timbovaisa Apostle paside, tombovapfekedza bhachi remarriage counselor, vombotikanzela, vombotiudzawo kuti ndezvipi zvingatarisirwa kuti vana vadiki vaite vasazogume vava nemaheartbreaks. Ndofunga heartbreak yeupenyu hwese, kuhila kwacho kunogona kutora nguva, nekuda kwokuti paunozowana futi zvakare mumwe hauchazivi kuti ari serious here, akangotaura zvekuda kuroora, wakufunga last experience kuti ko zvikadaro ndichaita sei. Asi vakurudzira vabereki kuti fambai nemwana, zvichida pane kushereketwa unenge wakatoitwa, zvichidawo zvimwewo zvakanga zvichitoitikawo kudivi remukomana, panoda kuti pagarwe pasi vanhu voonesana kuti chingava chii chakonzeresa. Apostle Monalita vanoda kuvabata, namba dzavo ndodzi kubuda pascreen. Mukaenda kuYouTube channel yavo yakanzi Apostle Monalita Spiritual TV, munowana dzimwe dzidziso ikoko. Pano paZim News zvakare, kungoenda paYouTube, paFacebook page, munoona nyaya kana kuti mharidzo kana kuti dzidziso yatinokupai pano naApostle Monalita. Tizoti sangana pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyando, tichiti chisarai.